Padare padare machinda nekukaranga. Aiwa, harina mhaka. Ndakaripanda ndikarirevedza rama rimwe zuro. Muchinda, uchiri kutondera here randakarevedza rama rimwe zuro? Hei, ndakarevedza kuti kudini? Makarevedza muchiti pane machira andaishandisa asina kunge ari pakushandiswa neni, akashata machira iyaya ane kauromba akarombesa. Zvinova izvo muchinda zvawakaona kupera nekufa kwembwere, zvinova izvo muchinda zvazopa kuti jinda rako rirapwe iro riite zingaizwa. Dai muchinda iwe wakambotekaira nezvitundu musere musere, ndikaringidza zvigorogoro zvakawanda muzvanza zvako. Dai hosha nehosha pauri sandiro here? Mutezo wako nemusana zvava nenguva, zvanga zvava nenguva yakadini nhai muchinda? Zvakatonhora asi rama rimwe zuro pandakakupa mutombori yangu, waikwanisa here iwe kuzodomara zvawakaita izvo? Ah, kwete. Waizodomara chirudzii? Ndakaita kukotama. Waikwanisa here kuringana nemunhu nechiso? Aiwa, kwete. Naiwe zibambo racho, Kwete guru. mukwere wako zvaari nhasi nezvaanga ari zvakafanana? Ndiri kuona pane kuchinja kukuru, tete guru. Saka randakakupandidza ramarimwe zuro nderemabhodo here randakakurevedza kuti aiwa mutombo wawakanopanda iwe machira awakanoteketererwa uri mbwere nguru yavasina mabvi uchiti ndereuzi? Saka mabhodo here ekuti randakapanda iroro kuti jiri rawakanopinzwa ndo rauya nematambudziko mumusha? Chokwadi vasekuru, chokwadi sekuru. Ei, kwauri zvakashanda. Ei, ukaita muto ukaita rawakaita, asi chitarisa uchiona kamuchinda kwazvava. Ari kuona, tateguru. Asi chinguvana chipfupi chino mukwere wako nezvaanga ari hausi kuona kuti adzoka kuva mupenyu? Adzoka, tateguru, adzoka, ndiri kuzviona akapenya. Asi apo pemukaranga uyu apo ndiri kuona imwe haranga. Une haranga mbiri? Kwete, tateguru, nemwe chete. Kuharanga yandoona apo ndeyani? Tateguru, ndeimwe yandaifambidzana nayo kwandaishanda. Ichiripo here haranga iri kutaurwa nasekuru iyi? Iripo. Iripo? Iripo. Ko maramba mati mune mumwe chete pamataurwa nasekuru wani? Anozikanwa kamumwe chete. Eh? Anozikanwa mumwe chete. Asekuru vari kukunyepera here? Haasi kunyepa. Mamuchinyara mudzimai here kana kuti munyara sekuru? Eh? Taurai. Ah, kuri kunyara. Muchinda. Ndakatombotaura nyaya. Chiregedza ndichikurayira, wakwegura. Wangu wasekuru. Zvawakanga uchiita uri jaya chisiya. Wangu wasekuru. Nonzwa ndorevedza? Ndinopanzwa, wasekuru. Ringatekaire here ramangwana nezera rauri wozooneka kutaiwa muchinda woparara nendambirira bosha yepabonde? Hapanzikwa, wasekuru. Ringave here rinonge rine chimiro chakanaka? Pane pasina chimiro chakanaka, wasekuru. Eh, zvanga zvichikonzerwa neuvhimi hwawakapanda ihwohwo. Zvino ndoo zvandiri kuchenura pano ranhasi uno kuti uchigara zvakanaka nevapwere vako. Panonzikwa, tateguru. Unorinzwa randorevedza iwe mukaranga? Ndarinzwa. Wosiya zvakare tsika. Chiuto chakapera muchinda, wakazorora. Chigara nevapwere nevakaranga vako zvakanaka, Panonzikwa, tateguru. nekuti ndiri kuringidza iwe pachako muchinda. Uchiine kamwe kapfungwa kako kekusada kukura. Musha wako kubva kuri zvino ngauchiita runyararo. Unonzwa randorevedza? Ei, ndakarevedza iwe kuti wakapanda jira reretso, wakatekaira nezimai rakakubara. Jira reretso iroro ndiri kurida muchinda, kurevedza kuti ndichanoripanda kunhumba kwako, ndosiya ndachenura musha. Ndakuchitanga kuchikurapa nekukurapira vapwere vako, asi uyo wandakapa mitombo yangu uyo agwinya. Naiwe mukaranga asekuru, ko chiso chako chinopunyaira misodzi, ko uri kuda kuchemeiko chaunochema nhai mukaranga? Hayi, shungu nemagariro anotambudzika, kutambura kunenge uchita vana naizvozvi izvi zvekuda kuti unenge uchida kudini, musha uchida kuparara, isu tambodini, takabva tese kungave kudini, kubuda hako kukuda kuti murume anenge achitsvagawo zvaari kutsvaga, asi pachinhando cherwendo rwuno changa chandibaya, nokuti ndozoziva kuti kuparara kwechi kuparara kwemusha wevanhu vadini tatochembedzana. Chinondirwadza chete ndechekuti handizive kuti chinenge chichitsvagiwa ndechipi. Isisu takatorana tiri chii, tiri vadiki tese. Inini kukura kwangu mukati meupenyu hwangu handina kumbobvira ndaitawo kana zviye zvekuda kuti vamwe makare kare kwakanga kune mafirimu, kune chii, zvese izvozvo handinombopindana nezvakadaro mukati meupenyu hwangu. Chinondirwadza ndechekuti mukati mekuberekwa kwangu kubva mudumbu raamai vangu now Haiwa, nhai mukaranga, chitetekera, chirega kusvima misodzi. Iwewe ndakarevedza kuti pauri pane dzimu riripo. Dzimu iroro rakagachirwa mumusha makoma wabarwa, rikagadzirirwa chikaranga, asi iwe wapinda wanoturwa mukati memusha wejinda iri. Matambudziko akura nekuda kwemhimvu dzakanga dzabatwa nemuchinda ari uyu. Makatanga kuchitekaira muchitsvaka kuti ndepapi, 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 ndepapi. Mushure mekunge ndoonawo zvakare mbwere yako yanga iri muuto, une mupwere anga ari muuto. Hongu. Aripi? Akaparara? Akaparara. Hai, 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 hai. Zvino chinova ndicho chakaparadza ichocho ndo nheketwa dzakaitwa, asi dzaitwa nheketwa idzodzo pakuchitekaira kuti mutsvake kuti papi nepapi, papi nepapi. Iwe ndo pawakazonosvika pakunosungisa dzimu rako. Iwe nemuchinda wako mune mhaka, makasungisa dzimu. Zvino dzimu riri pauri mukaranga richaita zvaranganga ragara richiita kana rukope rwakadzima. Ndizvozvo, ishungu, ishungu asekuru, pamusana pemhuri, nokuti ivava ndichiuya achindiroora ndakauya kuzovaka mukati memhuri, mukati memusha mavo, kuti mangwana vagodiniwo igovawo mhembedzo. Zvino kana wakutorerwa iwo machinda achona yaya, kuti ndakaita machinda matatu, mumwe aenda uyu, uchiona mumwe akutodzungaira ndewechipiri, mumwe wacho kana pekubata gotwe racho hakuna. Mwanasikana anga asina kana nhumba, nhumba akazotopindawo musuno, akaita murume wekutanga haana kugara naye. Akapinda munhumba rini wabva kudare? Kuita vasekuru pane nguva. Pane nguva towane kamwana ikoko. Asi ndezvazuro uno. Zvino chirevedza iwe mukaranga kuti jinda rako mupwere wako akusvitsa pano uyo zvaanga ari nezvaava kuri zvino, pakuringidza kwauri kumuita, zvaita musiyano here kana kuti hazvina? Pachiso chake hachina kudzoka here kana kuti chakuwedzera kutyisa? Ndorevedza newe mukaranga. Wenyu mukomana uyu ndakutaura. Pamwana wangu mukomana, aiwa, zvachinja teteguru. Wairingidzana naye here? Pawairingidzana naye waiona chiso chei paari? Ah, kana kuti uve unotaudzana naye handizive kuti icho chikaranga chakandigara here. Hana yangu yakanga ichingobvaruka kutadza kuziva kuti mwana uyu chaakanyanyutakura chii, chaainacho chii, kana kutokuona kuti uri amai hakuna. Zvino aiwa, zvino aiwa, mazuva iwayaya, mazuva maviri iyaya aiwa, unototarisana naye uchiona uso hwake hwakareruka. Aigara here sezvaakaita izvi? Anga asingambogari zva kugara kwake kwokuti surururu kana kuti ndizive kuti chii, handaiziva kuti chii. Zvino ndaitongofungidzira kuti iye ndofunga paakambovhunika ipapa ane gumbo rine simbi. Nhai mukaranga, nhai mukaranga, nhai mukaranga, ko zvino kana ruri rukumbo irworwo ndiro here rungakonzere musana? Ndiro here rungadzimaidze chiso? Ah, ipapo pamusana wachona iwowo inini angasangambonitaura kuti mai ndine musana kana kuti chii. Zvino ndaitongofungidzira kuti kuda pamwe gumbo iri parakavhuniwa achiiswa simbi pamwe ndorinomupa kukotama. Ko zvino nhasi raindepi nekuti akagara ringidza magariro akaita? Kubvuma kuti ndidzo mhepo dzachona idzodzo. Nhai muchinda, ndine here pandakupomera kana pandakuresvera pakurevedza? Ita sekuru. Ita tateguru. Mureva zviro kwazvo. Chizivai matare ekupinda. Kuromba sandi kupuwa chikwambo kana kupuwa nyanga. Kurevedzera nekupuwa zvamunenge mapuwa kana zvouya zvokanganisa musha, mhepo iyoyo ndiyo mhepo inenge yokonzera matambudziko mumusha. Zvino mupwere uyu nefundo yake nezvaanga ari nemapadza ake anga ainawo zvazvoparara zvese kuti mbombombo. Zvino unochengeteka seiko nhai muchinda? Hapana vasekuru, panonetsa. Zvino aiwa, wagona mwanangu, muramba unopetwa uchakanyorova. Dai usina kukurumbidza kupeta muramba pandakatuma mbwere yako kuti huya kudare, dai wakaramba kuuya kudare, waidei wauya ipapo warohwa neshamu dzangu dzine tsarapu. Waidei wauya pano iwe hosha iri pauri, mhepo iyoyo yakakuputira. Zvino aiwa mwanangu, wapeta muramba uchakanyorova. Timbovabvunzawo mubvunzo tateguru. Revedzana nadzo mberi. Eh, tidzidzewo nesu. Eh, akatanga kuuya kwatateguru ndiani? Mwana mukomana wangu. Mwana mukomana. Eh, mukoma wangu. Chakakusvitsai kwatateguru chii? Oh, ndakatouyawo ndiina mumwe mukoma wangu aitouyawo kudare kuno. Ndiye wanda ndaperekedza. Anga asiri kuziva pamba panapa. Saka ndakati kuno ndinokuziva, rega ndikuperekedzei. Tichibva tanosangana na munhu wataifonerana naye. Tikabva tasvika panapa. Chamainga kuna tateguru chii chaita kuti mutsvage pavanogara? Matambudziko ei? Ndakauya ndisina hangu chandakange ndichida kubvunzira nekuti ndanga ndisiri kuuya inini kudare. Makaroverwa mugwenzi? Asi ndakangopindawo mudare, ndanziona mukoma, ngatingopinde tese. Saka ndipo pandakabva ndatanga kuudzwawo nezvekuitawo neni. Ndagadzirirawo kuti ndidzoke nezvandandaudzwa. Zvamakaudzwa ndezvekuti chii? Zvamakaudzwa natateguru kaka rike kutanga kuvaona? Kanga rike kutanga. Vakakuti ichi? Vakanditaurira kuti pane mhepo iri pandiri, uye iri kundikanganisa nyaya dzemabasa, nyangwe nekumba kwangu, mudzimai, nekuda kwekudyiswa kwandakaitwa here, zvakadaro. Ndo zvishoma zvavakataura izvozvo. Vakati ndinokwanisa kuti ndikubetsere tibvise zvawakadyiswa izvozvo, zvinge zvichiita se zvichibuda mauri, uwane kubatsirika. Saka ndipo pandakatanga. Kubasa chaikunetsai kumabasa chii? Zvamaisangana nazvo atingati madzudzo. Ai, ndikawana basa zvaiwanzoitika ndezvekuti ndinoona kusenza kwekanguva kadiki ndinoona kuerekana ndamiswa basa riya kana kuti ndikatora nguva ndiri pabasa ndinoona kutanga kuita kana dambudziko rekurwara eh, ndorangarira ndichiri pandakambonoshanda kunze kwenyika kudubai ndakashanda zvakanaka asi ndakatanga kuita problem yekurwara ndikatombonoparetwa ndiri ikoko ndaita imwe problem eh. Then after makore maviri ndipo pandakazodzoka ndichiti ndakuda kunotangisawo zvandingaizviitirawo ndega asi pandakada kuzviita hapana chaibudirira zvainongoparara kabhizinesi kandavhura kaingonoparara mari dzisvikira dzese zvaparara. Alright. Amai, changa chichikunetsai imimi pamakore aya ndaona muchisvimha misodzi chii chachikunetsai maringe nevana venyu ava e, kusvika nhasi uno? Eh, changa chichindinetsa ndechekuti ivo vana vangu ava kusabatawo chinoonekwa poshe nokuti mwana ukamurera akakura mm. kana akushanda ka anenge akuzvidini akuzviriritirawo mm. achiitawo zveupenyu hwake zvino apa kana vokuda kuti aiwa vakura vana vokuda kuti vanodzoka mumba vosvika vachengeta futi sevacheche mhm. ndo zvinondisvimhisa musodzi kuti mm. ko ingawani Ndakarerawo sekurera kunoita vamwe. Ingawani chido chekuda kuti vana vanoendawo kuchikoro ingawani ndakaitawo hmm. ndikaendesawo kuchikoro. Asi nhasi vana vacho vodzoka ndowototanga kuita vakuvarera ndiwe. Hmm. Ndo zvinhu zvinondidzimaidza mukati meupenyu. Vana venyu vanga vari vangani nemurume wenyu? Vana vangu vanga vari 4 vana wekutanga wacho ndiye akashaya. Akashaya gore ripi? Kuma 84 2004. Nematambudziko. Mwana iyeyo akaenda kuchikoro akatopedzawo chikoro chake akabva aenda kunojoina kubasa kwababa wake mm. kuarmy uko akatoenda kudrc akatouya nemukadzi asi nemukadzi wacho hazvina kumboenda kure akaita mwana mwana akadini akashaya iye zvechokwadi hondo yese yekudrc yakamuchengeta mwana wangu akauya muno muzimbabwe akazoonekwa ogara waari kubasa ikoko ndobva aita chi azobatwa nechirwere ichi chakati kuuya ichi ndobva ashaya ndobva arwara mhm. ari kumasvingo ani mm. ari kumasvingo agara kumasvingo kuyoku ndobva vari kufona vakuru vake kuti mwana ari kudini kuno mwana akabatikana pakazoenda mwana asisakwanisi mm. kumuka haagone uya naye vakati takurai mwana eh, eh, ayo matambudziko emukomana uyu tine eh. urombo nawo taanzwa ko vamwe pano tine mumwe chete mm. Pava vana vangu fo ivava mukomana wekutanga kwakuzouya mumwe wa 80 chi musikana ah, eh. kwakuzouya mukomana iyeyi mm. watinaye muno mm. varipo vamwe vese ava vari vatatu eh, vari vatatu varipo nemusikana mm. musikana agere zvakanaka here ari kumurume here kana zvakamira musikana ari kumurume wake agere zvakanaka agere zvake ndizvozvo zvongoti anongoti miri yangu mm. padikidiki chii achingorwara rwara mm. zvese izvozvo zvinosvikira ku zvinosvikira kwandiri saka ndichinyanya kurwadziwa pamusoro pevana vangu imimi nemurume wenyu makambofamba here musati masvika pana tateguru ndudzo Mazodaidzwa nemukomana uyu asvikawo muno mudare masi asi makambofamba here mega nemurume wenyu muchitsvaga matambudziko evana venyu? Hamunai. Ko baba mai kwatakamboenda hmm. ndingangoti Pane mumwe ani vanoita zvichena. Eh, titaure mazita asi ehe. Mapostori. Postori. Ehe. Saka mupostori iyeyo ndiye akapa tsanangudzo rokuti chii imimi chii machira yamuinayo netsvimbo yamuinayo ndiyo ine simba rekuda kuti zviri kudzungaidza vana. Ndozvakazobatana nezvamakabata mudare mauya kuno kwasekuru. Sekuru vakazozvitsanangurawo hawo asi akatora tsvimbo wacho iyeyo ndiye akatora tsvimbo akati huyai netsvimbo ndikatosuma murume ndikati vana mwana ukaanza tiuye nechii tiuye netsvimbo hanzi tsvimbo yakateketerwa nevedzinza renyu yakaiswa mhepo dzakaipa ndo dziri kunetsa chi vana ndo dzine chikwambo chokuda kuti vana vasaite chi dzimba tsvimbo iyoyi ndo iri kusakisa kuti chii vana vasadini musikana vasadini vasaroorwa. Saka unorwadziwa kuti ko hama dzangu dzakatambira mudzivo wangu. Muchinda iwe mukaranga sandipo here pandakarevedza kuti imi makapara mhaka noti makanopingisa dzimu. Ndipapo. Makanopingisa dzimu muchisiya nhau iri pamuchinda. Nerunongedzo vakanongedza inini. Vakanongedza inini. Inini ndikatakura zveshuwa. Tsvimbo ndikavataurira baba vakati endai. Inini ndine vavariro yekurarama kwevana vangu. Zvino dambudziko racho rakapera here? Taenda dzaenda tsvimbo dzacho harina kupera. Hapana chakabuda. Pakutoita kuti inini manje nditorware. Panzikwa. Vakapingisa dzimu, ndopavakapingisa dzimu remukaranga uyu. Dzimu remukaranga uyu idzimu chairo rinorapa. Ndaitoshanda ndinotori netsamba rekuzinata nana chavhunduka ndaitoshanda navo. Saka saka zvakadzima riini izvozvo? Zvekurapa izvozvo. Kuma 5 years. Ndinotopfuura 5 years. Saka zvekutaura asekuru muri kuwira nazvo here kana kuti muri kutaura zvekuchipostori ndo zvamuri kufarira here kana zvekutaura naasekuru? Zvamuri kuwirira nazvo ndezvipi imimi? Inini ndiri kuwirirana nenzira yandakadini? Yamakafamba nayo. Zvekunzi mudzimu wenyu wakapikwa wakatsipikwa hamusi kuwirirana nazvo here kana kuwirirana nazvo? Aiwa ndiri kutowirirana nazvo nokuti kubva panguva iyo hapana chakadini chakachinja. Hapana chakachinja. Ndakarera vana vangu ava ndichishanda nedzimu iroro. Alright, tapanzwa. Ndikabatsirana kuvaka kwandaienda ndaitopihwa kutonzi matendo aya. Zveshuwa tikavaka musha wangu wedu tichibatsirana nemurume wangu. Baba, tsvimbo yakatorwa. Tsvimbo yakatorwa yanga iri yanzi yekudzinza kwenyu kana ndeyekumudzimai. Ndikubvunza imimi sekuru vati vachatitaurira zvavakataura. Ndeyekudzinza rekwamai. Rekumudzimai. Alright. Saka zvekutaura sekuru izvi zviri kuwirirana here nezvazviitika kumba kwenyu vanga vasiko zvekuti makatoresa tsvimbo iyo ndo yakanopinga mudzimu wakanga uchibuda pana amai wairapa. Imimiwo zvenyu ndakupedzisira nemi sandadzokera kuna sekuru. Imimiwo zvenyu zvamakataurirwa mumatare zvamakaita zvinoita kuti vana vashupike chii? Machira ndakapiwa chinzi machira achakubetserawo pakuti vana vararame zvakanaka ukwanise kuchengeta mhuri. Machira eredzo netsvimbo nendiro ndo zvandinazvo izvo. Makazvipiwa nani? Pane kwataishandirwawo kanzi ndo zvinhu zvazvifanira kuti ushandise kumupamba uchiwana kuchengetedza mhuri yako. Zvangoitwa muri mega? Zvakaitwa ndina mai. Amai venyu vekubereka? Kubereka ini. Zvakachitaurwa nasekuru izvo. Aiwa, tinotenda. Saka tingati here mwana akakanganisa nekusvika pano patateguru Ndudzo? Mwana haana kukanganisa, akatotivhurawo meso kuti tizive. Ndiwo mugwara. Pekupedzisira ndepekuti kuchitambudzika kwakuchita vana venyu nsandaenda kuna sekuru. Imimi makambozvifambirawo here imi mega kuti muti vana vangu vari kunetseka kudai aenda Dubai hapana chaadzoka arukwa asangana nezvirwere zvenyika dzimwe zvinosundirwa futi nematambudziko anenge achiitika muupenyu. Makambozvitsvagawo here imi kuitawo shungu nevana venyu kuti vana vangu havana havasi kuita chinobatika kuti naniwo vagondichengeta nemudzimai wangu? Handina kumbozvitsvaga nekuti moyo wangu wakadzimaidzwawo nei. Aiwa, tinotenda nekutaura chokwadi kwenyu. Asekuru, ndakurukura navo, tanga tichiitira kuti nevano vanoona vadzidze. E, mukukura kwatinochiita tiri nana nana amai nana baba e, tinoridzorera kwamuri asekuru tinoridzorera kwamuri e, kuti mhuri yauya kwamuri kuti izo izosunungurwa ive neupenyu hwakanaka ndimungatimarongera kuti vari kufamba sei kubva ipanapa tichienda kumberi Muchinda, chakanga chichikubata mwoyo hushereketwa hwakanorevedzerwa pauri ndo hwanga huchipa kuti iwewe upere simba panhau yekuti ugadzirise zviri kunetsa mumusha mako. Unonzwa randiri kurevedza? Asi ramarimwe zuro kumashure dzimu remukaranga uyu ndo ranga richitorwisana nemhepo yako iyoyo. Kana mhepo iyoyo yarwiswa nedzimu remukaranga zvinhu zvomboti shoyoyo. Asi randaa kuchida kukupandira muchinda wagona kuti muramba unopeta uchakanyorova. Kurevedza kuti panapa kana ndichipanda ndinenge ndakubata kuti iwewe ndiwe wanga uri honzeri pavapwere vako kuti mhuri yako itambudzike nekuparara. Unonzwa randorevedza? Ungariramba here muchinda iwe uriwe wakatekaira wega kunopanda zvawakanga wachipanda? Ungagara nemachira emadzimu mumusha iwe usina kana dzimu racho rinopotera. Nhai machinda, iwe hauna dzimu rinopotera, wopanda zviro izvozvo zvonzi ngazvigare munhumba. Zvinhu zvandiri kurevedza pano muchinda hazvisi zvemwaka wazvino uno. Unodzora ndorevedza muchinda ngaarevedze kuti mwaka upi waakaenda kunopanda zviro izvozvo panguva yevasina mabvi. Makaenda rini kun'anga kwamakanopiwa machira ekuti muchengeta musina kubikirwa doro remudzimu mumusha menyu? Ah, pane nguva yekuti handichanatsoziva because mai vangu inga vachitori vapenyu mai vangu vakashaya muna 87 kare. Pane nguva. Ndachine mwana one. Hanzi kare tanga tichine mwana mukoma iye wekuparara. Ndopavakaenda kun'anga kunotsvaga. Ndaitori mudiki handaiziva kuti zviri kufamba sei. Warinzwa muchinda? Ndiri kupanzwa. Zvino nhai muchinda, iwe wakunopingisa dzimu rauri kuziva riri kuita matare, riri kurapa vapwere, riri kunhadzurudza kuti nhumba dzako iwewe dziitewo kachimiro kakanaka. Wakunopingisa dzimu raunoziva iwe wakachengeta mhepo dzakaipa mumusha. Mariona machinda? Mariona muchinda? Vakanopingisa dzimu raaiziva rakanga richitovapa cheuviri nekuvachengetedza, wosiya mweya wehurombwa mumusha waakaenda kunoreverera achinotora zvikwambo zvichiuya mumusha, mhepo dzezvikwambo dzouya mumusha. Nhasi musha rava dambudziko, rava damba watamba, zviro zvaakutioma mumusha. Muri kupanzwa pari kutaura sekuru? Ari kunzwikwa tateguru. Ndimi ndima makatokanganisa pamakanotora machira iwaya, nekuti zvakabva zvakanganisa chi mudzimu wakanga uri pana adzimai venyu waiita kuti ukuchengetedzei nekukurwirai. Mukaranga uyu paakauya panhumba pako nhai muchinda, waroora iwe, hauna here kusumwa kunzi ane chikaranga chiri paari? Ndakasumwa tateguru. Saka zvino iwe kana waakunopingisa dzimu iroro, wakasvitsa here shoko kunhumba kwemukaranga kuve nevakapanda zviro? Zvakaitika nekusaziva tateguru. Ndati wakasvitsa shoko here? Shoko handina kusvitsa. Waiona imhaka, imhaka iyoyo. Zvino aiwa harina mhaka muchinda, ndichasimuka pano ndoenda kunhumba kwako, wonondigachidza zviro izvozvo, ndokupinginura, ndopuma mhepo iyoyo yoparara. Nonzwa randorevedza? Asi usazozvipamhidzazve izvozvo. Hanzu dzepasi chigarei hadzichengetwe munhumba kana usina dzimu riri pauri. Dzimu ndiro rinorevedza rega zvarinoda. Nonzwa randorevedza? Ini ndiri pano handingarevedzi hanzu dzedzimu riri pauri. Dzimu ndinotanga kandaridaidza rouya rokupandira rodzandura rorevedza zviro zvaro wopandirwa kaneve ropa rako. Sandiro here muchinda? Sandiro rakapandwa pamukaranga wako. Sandiro. Zvino aiwa harina mhaka. Ndichasumuka mudare muno ndotekaira kunhumba kwako. Ndonopumha nhumba. Hai zviro izvozvo ndozvitora. Nonzora ndorevedza. Asi ndichasunungura dzimu iri. Dzimu iri ndicharisunungura rodzokera paranga riri. Paida ucharida ka worevedza. Iwe muchinda. Koiwe mukaranga dzimu rako uri kurida kana kuti haucharida. Ndati makaripingisa uri kurida here kana kuti haucharida sezvo makaripingisa. Ndinoada nokuti ndovanochengeta. Zvino aiwa harina mhaka machinda. Ndaakuchisimuka mudare muno ndoenda kunhumba kwako muchinda. Nonzwa randorevedza? Ei, zvino chibirikai mudare nditekaire kunhumba kwako. Atitekaire kunhumba yako ini. Chibuda ipapo muchinda. Isa mwenje. Nyika maoko mudondodzo muchinda. Pauchange uchitora machira ako nezviro zvako udenge uchireverera kuti handina chandichada kuri zvino inhaurwa yekuti iwe homwe yemhepo yakakupa zviro izvozvo yakaparara nonzora ndorevedza ndade ndakurevedza kuti wotora wonodzurira ini ndazvinhadzurudza pano zvinochitora zviro zvako ndazvirongedza tozvipanapa saka isapa Tsvimbo yacho. Isa zvese ipapo. Dai. Bata zviro zvako muchinda wopfugama ipapo. Zvisimudze maoko worevedzera kuti mhepo yandakanotora mhepo yandakanotora ndichireverera pazviro izvi ndichireverera pazviro izvi nhasi zvapera nhasi zvapera Ngwere dzangu ngadzigarike magarikano akanaka. Ngwere dzangu ngadzigarike magarikano akanaka. Revedza zvimwe zvauri kuda zvekuramba mhepo idzodzo. Zvichireva pamusoro pezvinhu zvandakataura zvisikazive. Revedzera zvese. Zvinoreva kuti unonga wagarawo mune zvakanaka pane zvandakabata ndisingaziwe izvi unonga wasandinongedze pane zvese zvichaitika kuti garewo murugare rwakanaka nemhuri yangu. Aiwa kamuchinda ukati wakabata usingazivei wakagachidzwa zviro izvi unenge warevei? Aiwaka waizviziva asi waisaziva chete kuti kana imbwa dzikashaya mhuka musango dzikapinda neumapindu dzikawana muine mapere ruvanze dzinomhanyisa dzikaruma unonzwa randorevedza handiti waipanda uvhimi zvino uvhimi hwako ihoka ndo hwakuendaka kumhuri dzako nhai muchinda sandiro eh, ko zvino unogoti iwo wakapanda usingazive iwe wakati unopanda uchireverera kuti ndaakupanda kuzvimi unonzwa randorevedza muchinda hatitekaire kuchigorogoro tendeukai makadaro to Aiwa mako amuna makakaranga. Dare rako harina mhaka iroro karanga harina mhaka handichasunungura dzimu rako iroro. Mutongo wandinawo ndewekupinda uyoyo hausi wekuchenura dare. Vatereri aya ndiwo machira atorwa mumba mababa avakanga vatora e, vachifungidzirawo kuti zvichavaitira zvakanaka auya kuzobviswa panapa natateguru Ndudzo e, nekudaro takudzokera kudare kwatateguru Ndudzo ndozvavanga vainga panapa zvekuti zvinhu zvigotorwa tatenda. Chibirika. Endai kumota. Mudzimu wanga wakasungwa nemachira akabatwa baba ari kumashure uko achitarisa kuti mudzimu uyu usvike mumusha ndiwo waakudaidzwa nasekuru tateguru Ndudzo kuti vausunungure ugone kuramba uchichengeta mhuri nekurapa kwaita mukadzi uyu anotori nemacertificate ekuziva ndozviri kuita. Seko matare musha wakauya uchipinda mumumba hauna kusumwa here? Hauna kusumwa? Chipanga zvinhu. Aiwa, tekaira sahwira Rosetta mureva papfupi newe wasunungurwa. Chitekaira sahwira, chitekaira. Chitekaira, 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 chitekaira. Wonaka vanorwa hondo Mumbari vekusango munei Ai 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 Vakomana ndikafunga kuenda kudande Vakomana ndikafunga ndendo dande Adziko yoerereka dande mhondoro Kuenda rimuka Ararakandendo dande Au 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 Uri muchaona raka Dzaungana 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 nherera dzamambo torai makano tinorwa hondo torai makano tinorwa hondo yaya torai makano torai makano torai makano tinorwa hondo yaya dzaungana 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 nherera dzamambo mukanya torai mapfumo torai mapfumo torai mapfumo tinorwa hondo nyaya dzaungana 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 nherera dzamambo ai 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 Namo ine Ah, namo ine namo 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 ine namo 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 ine yajane vabereki Kusvika pajira jena kutenderera wotarisa kuno kuisa machira ako nemibhedha yako pajira dema tenderera Haza mchinda tenderera kuno isa machira ako chitovedze kuno Tambanudza zvanza chipinda mudare chinda neoneka Aya ndiwo machira anga achikonzera kutambudzika nekushushikana mukati meimba neurwere atorwa nasekuru Ndudzo kumba kwemurandarume pamwe chete nemukadzi wake. Vadzoka vaita chikaranga chekuti vasunungure mudzimu wanga uri pana amai. Iye zvino izvi tave kupinda mudare tinzwe kuti machira aya anochiitwa sei, asi anga ari machira asina kunaka. Zvino aiwa, harina mhaka muchinda. Chisiyana nekupanda zvimwe zvinhu, zvimwe zviro zvinoparadza mheri. Unotorevedza. Chiringa dzimu raunoziva rekukaranga wako. Wariona kuti dzimu rauya? Kubva pakusungwa ndapinginura dzimu ranga rakapingwa. Unonzwa muchinda? Zvino nhaurwa yavapo muchinda. Wakuchitekaira kune veropa remukaranga. Honorevedza kuti aiwa takapara mhaka takaparadza machira echikaranga. Wochiripa kana waripa veropa remukaranga vochipanda mamwe machira vosumwa kumhepo. Unonzwa vandorevedza dzimu rochidzokera paro paranga ragara richiita matare. Unonzwa vandorevedza muchinda siyana nekunopanda zviro zvakaipa zvinoparadza vapwere. Chitarisa uone kuti matambudziko kwaanga ave oenda anga achasvika pakukuparadzisa nevapwere vachikutema nematemo. Unonzwa muchinda? Zvinaiwa harina mhaka. Machira aya tichanomaparadza pakati pesango. Zuva ranhasi ramangwana kuswera mangwana rungwanani muchinda wouya iwe nemhuri yako tonoparadza machira aya. Unonzwa vandorevedza? Tonoparadza machira aya pakati pesango. Dare rako rinobva rapera, mbwere dzako dzogara zvakanaka. Asi ndichakupa mutombo yekushamba, ndokupa mutombo yerupanzo kuti mitombo yese yakapinda mauri iparare. Unonzwa randorevedza? Nemukaranga wako ndichamupa zvakare mutombo wemupanzo, ndomupa mutombo wekushamba, ndozokupai mutombo wekuisa mubota. Ndinenge ndapedza nemi. Munonzwa randorevedza? Zvinaiwa harina mhaka, asi muchaita masvondo mairi musingandinyei nyama yezvine makumbo mana, bere ruvanzi nenyati ruvanzi. Kutaura nyama yembudzi neyemombe ndoinoita masvondo maviri musingadyi. Asi yeumba haina mhaka munondinya. Yeumba haina mhaka munondinya machinda mukaranga. Dambudziko mumhozha yenyu. Kuti mupinga wako iwoyo umboparara, zvimwe zvese munondinya. Zvinaiwa ndiro dare machinda rapera. Dzaungana, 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 nherera dzamambo machinda. Torai makanotorwa hondo, torai makanotorwa hondo, yeah, yeah. dzaungana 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 amherera dzamambo machiri Ndiseziyabuda paTV, hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandurwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira angu madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly Media.